from the book of Exodus chapter 2. Exodus chapter 2, verse 6. Exodus chapter 2 from verse 6. Exodus chapter 2 from verse 6. Exodus chapter 2 from verse 6. And when she had opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. And she had compassion on him, and said, This is one of the Hebrews' children. Mwanasikana wa Faro aenda kurwizi kuNile River. Zvanzi ari kumahombekombe akabva atarisa ndokubva aona ibasket. Kutuma murandasikana wanga ainaye ndokubva aritora avhura. The child wept, and she had compassion on the child. She had compassion on the baby. The child wept, and she had compassion on the baby. Hama dzangu ndakadiscover chimwe chinhu mulife. Pane nyasha dzine vamwe vanhu, pane nyasha dzinowanikwa muupenyu dzekudai. Kune vanhu vekuti vakaita chinhu chinoita mutsindo, chinoita impact. Kune vanhu vekuti vakaita error, people they easily forgive. Kune vanhu vekuti chinhu wani chavaita chakamboitwa nevamwe chinounza a difference, chinotariswa nemaziso akasiyana. Vanhu vanochigamuchira in a different way, in a different manner. Moses mwanakomana wemuHebrew, ukaringa further down the note, anzwa compassion upon the child. Then she said, This is the child of the Hebrew. Mumazuva aya vanakomana vechiHebrew vaiurawa. The decree yanga yaitwa naFaro. So mwanasikana waFaro ari kubuda mumba maanoziva kuti baba havadi kuona mwanakomana wechiHebrew. So paanoona basket rina Moses arivhura, rangu Bible rati, and the child wept. And the child wept. And the child wept. And she had compassion on the child. Hakusi kwese kuchema kunoattracta compassion tsitsi kana kugamuchirwa. Zvakanaka kuchema, zvakanaka kupisa tsitsi, zvakanaka kuda kugamuchirwa nekutariswa. Attention. But ukaenda kubhuku raGenesis kuna 18 and 19, nyaya yaHagai. Hagai nemwana vari murenje vari kuchema. Ngirozi painoburuka inoti Hagai ichiregera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Vese vaichema Mwari ndokuva vanzwa kuchema kwemwana, simply because raiva ropa raAbraham. Right. So panapa Moses is a Hebrew child. A decree yakatoiswa kare kuti mwana wechiHebrew wese mukomana ngaaurawe. Mwanasikana waFaro wemba yacho iyo yakaisa a decree kwamambo ndiye anonhonga Moses. Paanongovhurwa basket, Moses achitanga kuchema, she felt compassion. She had compassion on the child. Exodus 2 verse 6. Behold, the baby wept. She had compassion on him. But identity atoiziva. Chakatanga kuyamari ndechekuti this is the wrong child. Why? Ndo vanofana kunge vachiurawa. She had compassion on him. Aziva kuti mukomana. Number 2, ndokubva aziva kuti this is the child of the Hebrew. So identity yazivikanwa, gender yazivikanwa. Zviri zviviri zvinoita kuti aqualify kuurawa, kuraswa mumvura, kuvengwa. But zvanzi paakachema mwanasikana waFaro, she had compassion on the child. Kuchema kuriko muupenyu, kuda kunzwikwa nekuda kugamuchirwa muupenyu zviriko. Asi pano tine mwana anofanira kunge achiurawa, a Hebrew child anonzi Moses. But Bible wrote basket parakavhurwa akachema. Mwanasikana waFaro ndokubva anzwa tsitsi. Pakatosvika level yekutsvakwa amai vanoyamwisa mwana ende vachibhadharo. Sister Liz Gaseke, happy to see you, happy new year to you, God bless you. Gilbert Nasho, God bless you. So nyaya ndiri kubata mangwanani ano ndoda kuti tinamatire chinhu chinonzi favor. Moses ane favor dzakaiswa paari. He is a Hebrew child. Izvozvo zvega kungova mwanakomana wechiHebheru zvaita kuti aurawe asina chaatadza. Izvozvo zvega
zvekuva mwanakomana wechihebhuru zvaikwalifaya kuti Moses aurawe. But zvese zviri zviviri zvakatariswa zvikazivikanwa. As the Bible wrote, the child wept. Mwanasikana waFaro ndokubva anzwa tsitsi. He felt compassion. Ndokubva ati beta ndimuchengete, beta ayamwiswe ave mwana wangu. Kugamuchirwa, kugamuchirika, kugamuchirwa, kugamuchirika. Handi chinhu chingori ordinary. I've seen people doing things in an excellent way. I've seen people doing things on chinhu chakanaka munhu anogona, but haana kure kwaanoenda, haana chaanogona kuachieve mulife nekugona kwese. People of God, hear me very well. Kugona nyangwe kwakanaka, there must be favor on you. Kutaura nyangwe kwakanaka, uri munhu anogona kutaura, there must be favor on you. Ungave mutambo waunotamba, not every sport kugona haisi qualification yekuti uchaenderera mberi nekuti unogona sport iyi vanhu vachakugamuchira, vanhu vachakuda. Life haina kumira sekudaro nekuda kwekuti life is spiritual. So you can be talented, but usina grace or favor on you, unogona kusagamuchirika iwe uchigona. Hamuna here kuzviona hama dzangu kuti kune vanhu vasiri so good mukuitika kwezvimwe zvinhu muupenyu, but people just accept them. Muchinyatsoona kuti uyu hapana chinozikanwa, uyu hapana chaanogona, but people will fight and stand to help such a person. Pogoita waunoona kuti uyu anogona, uyu anoziva chinhu chaanochikwanisa, but he or she is not going anywhere. Even those people vangada kumubatsira, they will never show up. Life is like that. Why? Not life, it is spiritual. Mune vana vafa muEgypt, mune vana vanyudzwa muNile River muEgypt. Chavafira ndechekuti vanakomana vechihebhuru. That's the qualification. Mwanakomana wechihebhuru zvaiurayisa. Ndobva paberekwa mwanakomana wechihebhuru ndokubva ararama. Kusvika palevel rekugamuchirwa kumba kwacho kwaFaro kune a decree yekunzi vanhu ngavafe. Handizivi kana muri kuona zvandiri kuona panapa hama dzangu. Tiri kutaura pamusoro pechinhu chinonzi favor, pamusoro pechinhu chinonzi nyasha. Ndoda kuti tinamate Mwari vatiwanire nyasha. Patinochema kuregere kuva kuchema bedzi, asi rubatsiro rwuye. Patinochema kuregere ingoro iregere kuva noise, but to attract a blessing, to attract a favor. Makata boshalianda kazaya. Menta bareka liga da barada boshalianda barabasuketaya. Ndikunamata pamusoro pefavor mudikani, pamusoro peupenyu hwako. Ndoda kuti ubate musoro wako udeclare mukati merine gore kuti favor locate me. May favor rest upon my head. May the favor of the Lord and the blessing of the Lord be upon my life. Zvandichabata zviattract favor. Pandichafamba ndiattract favor. Kwese pandinosvika, pandichatarisa, zvandichafambira Mwari wangu, favor ilokete upenyu hwangu. SaMozisi akawanirwa nyasha ari muNile River, ari mutswanda, asi paakachema mwanasikana waFaro akanzwa tsitsi, Mozisi akachengeteka mumazuva erufu. Chese chinoda kuuraya basa rangu, ndinotaura the spirit of life, the gift of life. Favor to rest upon my life, favor to rest upon my children, favor to rest upon my work wherever I go. Pandinofamba, pandinomira Mwari, kuronga kwose kwakaipa ngakushayiwe simba. Ndinodeclare nyasha, ndinotaura favor in the mighty name of Jesus. Ndikutaura favor muupenyu wako mudikani, ndikutaura favor muupenyu wako mudikani. Mukati merino gore mumavambo ano, SaMozisi wakaberekwa mumazuva ari kuurayiwa vamwe, mumazuva atararama akaipa kudai, but favor ngailokete upenyu hwako, ngaigare pamusoro peupenyu hwako. Mwanasikana waFaro wakanzwa tsitsi akagamuchira Mozisi, aziva kuti he is a male child, he is a Hebrew, but akanzwa kuti I need to take care of this one. Hama yangu, kuchema is not enough. Chema uine favor muupenyu hwako. Kuchema is not enough. Favor. Kuchema is not in network. So that's the message for today. May favor rest upon your life. The prayer line for today, let's pray concerning chinonzi favor to rest upon your work, upon your children, upon your life. Zvaunobata, kwauchafamba, zvauchaita,
ngazvitakure favor yaMwari. Tine vanhu vari kuita zvinhu zvakakura but vachiwana maresults mashoma. Kogoita vanoita zvidiki but vachiva zvinhu zvakakura. Kogoita vekuti vakaita mistake people understand them and accept them. But kogoita vanhu vekuti akangoita simple mistake kana riri basa ratopera, kana kuri kunzvimbo kwaangagamuchira kuti kuita zvakati zvatokanselwa. I pray in the mighty name of Jesus, may favor overshadow you. May the favor of the Lord. Mwari wakarangarira Moses muNile River paakachema mwanasikana waFaro akava necompassion upon him. Baba, ndiri kunamata, ndiri kuchema kwamuri mangwanani ano. Nyasha dzenyu ngadzindiwanewo, favor yenyu ngaindilokete. Pandichachema Mwari kuve nevanonzwa, kwete kunzwa bedzi but kuve nevanobatsira. Baba, pandinotadza ndive nemweya wokugamuchirika. Favor yenyu ngaindilokete Mwari, favor ngaindilokete Jehovha. Ndakumbira nyasha dzamakapa Mozisi, azivikanwa kuti mukomana, azivikanwa kuti mwana wechiHebheru, asi mwanasikana waFaro waBhaibheri roti wakanzwa tsitsi akati uyu ndinochengeta. Mwari wangu wenyasha, gore ra2026, on this second day of prayer and fasting, Father, I pray, may favor rest upon my work, rest upon my life, rest upon my children, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyika dzandichaenda Mwari, favor yekugamuchirwa. Nyika dzandichasvika pandichamira ndichishumira Mwari, mazwi ngaabude akatakura nyasha dzekugamuchirwa. The spirit of acceptance, favor to rest upon my life, in the mighty name of Jesus. Pandinofamba Mwari, zoraiwo favor pauso hwangu. Baba, ndiri kunamatira nyasha, ndiri kunamatira favor yakafambwa nayo naMozisi ari mwana mudiki asati akugona kutaura, asi kuchema bedzi kwakaatrakta favor yamambo. Ndiri kunamata mangwanani ano, your favor to rest upon my children, upon my life, upon my family. In the nyangwe musha uno Baba watinogara, nyangwe nzvimbo ino Baba, imba ino Mwari, these premises ngaitakure favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari wakuchengetei, Mwari wakuitire nyasha muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. We meet again tomorrow, same time, same platform. Bye bye. Continue in the mood of prayer. Let's keep on pushing. This is day 2. Mwari wakuitire nyasha. Amen.